Maswera sei tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi Elonashi, ndinodawo kureurura zvandakasiya ndaudzwa nababa vangu vasati vashaya. Baba vangu vaita zvecross border nemafuel tanker kana kuti mashipping containers. Hanzi nababa ndaifamba from Durban to Zambia, so vakazoti hanzi muna 2001 ndakatakura vamwe varume vaviri vaida kuenda kuJohannesburg, but hanzi varume ava vainge vasina mapepa akakwana. Saka hanzi pandakakwidza varume ava ndakabva ndavavharira mucontainer, hanzi ndakasiya kaspace kekuti mhepo ikwanise kupinda. So hanzi ndakazodhilewa zvakanyanya paborder. Then pandakazobuda muMessina ndakatsvaka pekupaka kuti ndikwanise kuvhurira varume vaya. Hanzi ndipo pandakabva ndaona kuti door recontainer rainge rakazvivhara rikabva rapinda mulocking position. Then varume ava hanzi vainge vatofira mukati nekuda kwekushaya mweya wekufema. So baba vangu vakazokonfesa kuti ndakazofamba ndichidhampa zvitunha zvevarume ava munzvimbo dzakasiyana siyana. Nzvimbo dzandakaudzwa nababa vangu yandichiri kurangarira vakanditi hanzi ndakakanda chitunha chekutanga paboterekwa hanzi tichangobuda muMessina. Then vakabva vati chimwe chitunha ndakangomira pabridge ndikabva ndaita chekukandira murwizi along N1. Hanzi chimwe chacho ndakaita chekutsika sekunge yaiva hit and run ndikabva ndangosiya chitunha ichocho paside peroad. Baba vangu vakazokonfesa ivo vakati pandakazodzoka kuZimbabwe ndakabva ndaenda kun'anga yangu yaiva kuChipinge. So n'anga iyi hanzi yakabva yasaidzira mhepo yevarume ava kumwana wavo wavaiti vainge vakaita negirlfriend yavo. Vaiti mwana uyu ainge ari musikana. Inini I have tried to search for my sister, but pandakasvika kwaakakurira vanhu vaiti mwana uyu aingova munhu wekungombeya nenyika achiwanikwa achiramba varume. So baba vangu vakati kuzoenda kwavakaita kun'anga yaiva nhau yekuti vanhu ava vakafira mumaoko avo hapana kana wei yekuti vaikwanisa kuzoripa ngozi yacho sezvo vaisaziva kwavaienda kana kuti kwavaibva. Baba vangu vakazofa, asi kufa kwavo kwainge kusina kana peace mukati. Vakangofa vachichema zvekuti muICU mavaiva vari makaita ruzha. Vaiita zviya zvinoita kana mombe ichida kuurawa. Iniwo after this ndanzwa zvese izvi I fear for my children because ndiri munhu akangoita vana vasikana chete. Also mumhuri medu neuwandu hwedu vakakwanisa kuita vana vakomana ndimukoma nevamwe mukoma zvekare vekwabamunini. The rest tiri kungoita vana vasikana. So recently my cousin brother confessed kuti akaita gumbo mumba gumbo panze achifungidzira kuti zvimwe kuda mukadzi wake ndiye problem, asi akabva aita matwins maviri vasikana. But kuti nditaure zvakaitwa nababa ndiri kuremerwa nazvo. Ndanchiti maybe if I find my sister maybe we can move forward, but on that angle I am getting nowhere. Zvazosvika pastage yekuti kana tikaita family gathering ndinoenda parutivi ndobva ndatanga kuchema kana ndikafunga zvose zvakatarisana nedzinza redu. Please mukoma Nashi, situation yakadai ndoihandla sei? I know kuti kumunhu asiri munyatwa iyi zviri nyore kungoti namata, but I have tried everything handisisina kana menduro. Secret iyi inondidzimba kuramba ndakangoichengeta nekuti iri kundidya mukati zuva rega rega rakasikwa naMwari. Ndiyo yanga iri confession yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, I am a woman aged 28. I was married before but tikasiyana nemurume. So ndakauya hangu kuno kuSouth Africa ndikabva ndawana basa remushop. So most of the time skin yangu aitombozivi chinonzi zuva, but ndiri munhu ane ganda dema chairo, asi nekuda kweworking condition ganda rangu rakabva raita yellow chaiyo. Also ndiri munhu akapindwa nekubleacha zvekuti ndichitanga kubleacha ndaitogeza kuface kwangu neharpic yakasanganiswa nesafe nejik
it was painful, but ndakabva ndamenyeka zvekutoita kunge ndiri mucolored. So recently I met a guy akabva ati anoda kundiroora paholiday yaDecember yatiri kubata iyi. So this guy akabva abuda pachena kuti iye anoda mukadzi mutsvuku, nothing else, and always he tells me kuti mukaradi wangu. At first ndaingoti aiwa ndezvemujoni, but now tatova seriously in love. Apa inini ndinobleacher. I actually lied to him kuti andina kana mwana because mwana wangu akatoredzera hutema hwangu. So I didn't want to lose this guy. I am thinking kuzomudza chokwadi kana kuri kunzi he marries me. Please help me kuti is this a wise decision that I am making? Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Hanzi inini ndiri mutema asi nekuda kwekubleacher. Mukomana wandakazosangana naye anotonditi ndiri mukaradi wake. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, ndinodawo kureurura kuti ndakatumwa nabosi vangu kunopiwa mapiritsi ekubvisisa nhumbu yeumwe musikana wavaidanana naye. Panguva yacho bosi vangu vaidanana neumwe musikana aiva wechidiki, but ainge adarika hake 18 years. Chinonyanya kundirwadza panyaya iyi ndechekuti ini ndini ndaitambiswa front, saka vabereki vemusikana uyu vava kundipa pressure kuti komwana wavo aripi, because after mimba yake payakabva ndakanzwa boss vachiti musikana uyu ainge aita infection muchibereko chake, saka handichazivi kuti musikana uyu achiri mupenyu here kana kuti akatofa hake, because pazvose izvi zvakaitika boss vangu vaishandisa madoctors avanowirirana navo, zvekuti each time pandaiendesa musikana uyu kwadoctor ava ndaitopinda naye neback door as if taitova vashandi vepaprivate clinic iyoyo. So mukutaura nemusikana uyu, iye ainge akandiudza iye akati boss vangu vainge vakamuti aende kuZambia, then vachange vachimuchengeta ari ikoko. Then from there handina kana kuzombokwanisa kutaura naye zvekare. Pane zvose zvakaitika izvi I can see kuti ndakazvikanganisira future yangu ndega, because muchaina uyu akandisa pafront sekunge ndini ndaidanana nemusikana uyu, and now haachazivikanwi kwaari. Ndatopindwa hangu nemweya wekubira muchaina uyu mari ndikwanise kunotanga upenyu ndiri kune imwe nyika, because jeri ndinoritya apa handina kana mhosva yandakapara. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, please post for me as Haidi. I am a woman from I trapped this man into marrying me. After he married me, I began to sleep with his father, who is my father-in-law. Then I fell pregnant. Then I told my husband that the pregnancy was his. I got this advice from my mother, who told me that I have to trap my father-in-law, otherwise my life will be miserable. So I began to blackmail my father-in-law, and I told him that if he does not do the things that I want him to do, I was going to publicize everything to the media and telling everyone that he had taken advantage of me. I then managed to conceive my child, and the child was a baby boy. My son looks identical to my father-in-law. Everyone is always joking that my son and my father-in-law, they look like they are identical twins. So one of these days, me and my husband, we were watching this show called DNA Closure Show. Then my husband said he wants to go for a paternity test. I asked him why. He said he trusts me, but he just wants to give his children the peace of mind. I then panicked and I told my husband that I don't want to do any DNA paternity test through Tinashe Mugabe. The reason why, it's because in the back of my mind, I am thinking of looking for another company whereby I can bribe them and make sure that the results will come out in my favor. That was a confession from one of our Facebook group members. So she wants to know, Kuti, is it possible to spiritually manipulate DNA results? She also said that to save a marriage, she is even willing to kill a person. Saka pakaipa. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi sorry mukoma Nashi for waking you up so late at night, but nyaya yedu yakamira sekudai. Inini ndakakurira pabarika. Baba vangu vaiva nevakadzi vavo vaviri. Ini ndiri wekumba yavahozi. So mukukura isusu taiva vanhu vepamusoro. Then vana vekwaamai nini vaitoita sevashandi vedu. Kana kuri kuchikoro vaisaenda vachinzi naamai vangu mari hapana.
sezvo amai vangu ndivo vaibata chikwama chababa. Saka mukukura pamba pedu paiitwa zviya zvemashavi, but zvaiitwa in secret because vabereki vangu vaiva vanhu vaitova maelders kuchechi. Saka zvese zvekunzi baba vangu vainge vaine barika zvaisambotaurwa muchechi because amai vangu kumhuri kwavo vainge vari well up. Even kuzouya kudiaspora kuno kwandiri ndakauya through vamwe sekuru hanzvadzi yaamai vangu. So mukuzodzidza through zvirongwa zvepaYouTube I have now realized kuti pamba pedu paiitwa zvinhu zvinotyisa. Pane umwe mwana waamainini vedu aiva last born, akati asvika grade 7 ava kuda kunyora grade 7 yake zvikabva zvanzi mari hapana, but mwana uyu akangobuda gedhi akabva adzoka akatobata mari. Mainini vakabva vaenda vakanobhadhara mari dzaidiwa kuchikoro. Saka munin'ina wangu uyu aingoti kana akangoda chinhu chaingowanikwa zviri nyore. I remember this other incident kuti pamba pedu paiva neumwe mubhuru mango muhombe so waita zvekuberekera kumusoro-soro. Saka iye aiti kana akangonongedzera mango yaanenge achida, kazhinji mango iyoyo yaingodonha yega. Even baba vedu vaiti kana vari pamba vaita sekunge vaidetemba kwaari, but like I said, pamba pedu pazere masecrets ekuti unoshaya kuti wotangira papi. Ndabva ndarangarira kuti pamba pedu ndipo paiitirwa Bible study, so paizara nekuda kwekuti after Bible study amai vangu vaizopa vanhu drink remazowe nemabiscuits, saka paigara pakazara vanhu. So there was this other one night pamba pedu paiva neprayer band, so ndabva hangu musitting room maiva nevanhu vachinamata. Ndikabva ndati regai ndimbotiza kuseri kwemba ndikwanise kunohwanda mumota imwe yainge ichigara kuseri kwemba yainge yakafa hayo. So ndakati ndagara mumota muya, mama vangu vakabva vabudawo mumba, iniwo ndakabva ndahwanda ndichifunga kuti vainge vachinditsvaga, but ndakashamisika kuti vamwe elder vakabva vabudawo panze vakabva vatanga kubatana naamai vangu. I was so shocked kuti apa amai vangu naelder ava chii chavari kuita apa. Vakabva vaenda kuseri kweumwe mubanana. Saka pavakadaro ndakabva ndatsikitsira hangu musoro and I never checked kuti vakazofamba sei. So after this incident happened, ndakabva ndaita semunhu ainge avhurika maziso. Then one day ndakati ndiri mubedroom raamai vangu, pane rimwe picture rakangodonha kubva pamusoro pewardrobe. Picture iri raiva refamily photo tiri tose, baba, amai, mainini nevana vose vababa. Saka ndakati ndichingonhonga picture iroro, amai vakabva vapinda vachimhanya mubedroom mavo vakabva vandibvutira picture riya. But I noticed kuti musoro wemwana waamainini uya wekuti akangoda chinhu chaitika ipapo musoro wake wainge wakabayiwa netsono, asi paisava netsono, paiva netumaburi twekurakidza kuti itsono yakashandiswa kuboora maburi acho. So hapana kuzotora nguva munin'ina wangu uyu akabva atanga kupenga, akazotsikwa nemota akabva afa. Iniwo handina kukwanisa kutaurira anyone, aka ndiko kekutanga kuzvitaura. So mukomanachi recently amai vangu have been demanding kuti nditumire picture remwana wangu mukomana. I tried kumboda kuvatumira paWhatsApp yevazukuru sezvo ivo vati kurei, asi vakaramba vakati vanoda kuti ndiite foto rekusukisa. Ndobva ndaritumira physically kuZimbabwe. Ipapo I need help kuti ndoita sei. I am hiding this from my wife because mukadzi wangu zviri kutomunetsa kuti why ndisiri kuda kutumira picture remwana kuZimbabwe. So the reason yandazosenda voice note is because inini nemwana wangu we fell asleep takagara pacouch. My wife works night shift, so when I woke up ndatsvaka mwana ndikamushaya. I was so shocked pandazotarisa paCCTV ndikaona kuti mwana ainge akagara ari panze. Kuti azobuda sei mumba macameras hapana kana chaaona. When I asked my son, iye angoti hanzi naGranny uya panze. Ndikabva ndabuda, asi uncle vazoramba kuti nditsikwe nemota. Pati uncle ndamubvunza kuti uncle vapi, so abva anongedzera munin'ina wangu akafa uya nekupenga because mumba ndine portrait ye the whole family. So mwana wangu paanongedzera papicture remunin'ina wangu uya akafa achitsikwa nemotikari, ndabva ndatanga kubvunda zvekuti mwana asvika pakuti daddy why are you shaking, please I need advice. Ndoudza here my wife about our family history. Apa I am afraid kuti if I tell my wife she will divorce me because recently I cheated
on her. Saka she had given me a final chance. So if I come up nenyaya yakadai, I think it will be over for us. Please Nashi, notify me when you have posted. Ndio yanga iri confession yamukoma vedu ava. Regaiti vataenda pa nyaya yedu inotevera. Anzi, hello admin, please post for me as Haidi. Nekuti munomu mune vanhu vekuziva ende nezvandiri vanhu avatombofunge kuti ndinosangana nezvakadai cause ndinofarira kurarama a private life asi ndiri kudawo help. Pfungwa dzava kundikurira kudai tava kutonopetera gore. Nhau yangu yakakurisa but I will try to cut it short. I am a lady aged 21. Ndakatanga kushanda when I was 17. Ndauya kuno kujoni. Ipapo ndipo pandakatanga kusangana nema problems to an extent yekuti ndakatomboda kuzviuraya but nekubatsirwa nekuwana counseling handina hangu kuzozviuraya. Nhau yava kuitika pandiri ndinongoshorwa kupomerwa even ndikaita chakanaka hakuna anokwanisa kuzviona. Ndinongoshungurudzwa nevanhu vari around. Wherever I go ndiri munhu wekungoshungurudzwa zvekuti now I have just accepted kuti ndizvo zvandiri. Ndakambozama kufamba kumasowe cause inini ndakakura ndichipinda postori. I don't like zvekuenda kung'anga but chabuda hapana. Apa ndabuda mari yakawandisa but dololo. Vamwe kutongomupa mari then anobva ati ari kuda kuti andiitire chakati anobva angondi ignore. So pandiri kuda help ndipapa. Ndiri muma relationships with 5 guys. Please don't judge me cause zvandiri kusangana nazvo ndizvo zvakandituma kudaro just kuti ndisafunge zvakawanda. Pavakomana 5 apa pane 2 maZimbabwean then 2 varungu and 1 muSouth African. So zvakaitika ndeizvi. Ndaiva nemukomana wangu wandaidanana naye muZimbabwean. I loved this guy zvekutodaro. Ndikamupa mari yekuti atovake since kumusha kwavo kwainge kwakasara semunhu waivimbisana neni kuti tichazoroorana. Ndaiti zvimwe kuda kugadzirira remangwana redu. So with this guy tinoshanda pasame company. Tatova ne3 years tichidanana. So this guy akazondichita with this other lady wepabasa ipapo patinoshanda. Mukadzi uyu mukuru but vakatodanana to an extent yekutoita show off zviya. So ndakazorambana naye asi takazodzokerana nenhau yekuti akandiendera kumadzibaba akazondiudza tadzokerana kuti zviya zvandainge ndakakuita wainge watosviba moyo neni asi ndakazotoita zvekunobatsirwa kwamadzibaba. Iniwo ndakangobatikana but painge pasina yekutamba asi nemukadzi uyo vainge vasina futi kurambana cause this other day ndakaenda kumba kwake ndakabva ndaona kuti kwainge kuine hembe dzemukadzi iyeye. So ndakabva ndangodzokerana neuyo murume muSouth African wandaidanana naye. Also ndakazotanga kudanana nemwanakomana wake. Until now tinongotaura with the both of them uye vari so caring kwandiri. Vese vari kutotaura zvekuroora asi inini ndiringotsika madziro. So pavarungu 2 apa pane umwe wandava ne2 years ndichingodanana naye but handinyatsomude cause ati kurei ane makore 34 uye anondida zvekuda kutoti tiroorane next year. Akati iye anokwanisa kundivhurira shop but inini handina kana mafeelings naye kungomuvharavhara. Now ndiri kutozama kumuavoida cause ari kutoda kuti tizviite zvaizvezvi zvekuti anondiroora tobva tatogara tose tobva tatoita vana but inini handimude. Then there's this other white guy. Uyu ndiye wandinonyatsoda. He's very handsome. He's aged 27. Tava ne5 months tichidanana but akabvira kundinyenga last year asi ndaingomuramba until azobhadhara imwe workmate yangu kuti akwanise kupiwa nhamba dzangu in my Facebook account. So kuti tidanane akazonditanga paFacebook. Then I asked him kuti how do you know my account name? Iye akabva ati aiwa ndangojumawo. Then I said it's okay. Tikabva tatanga kuzowirirana. Takatanga kuenda zvedu out and iye akabva atanga kundispoiler. He even introduced me to his family. Apa munhu ane zvimari zvake nemabusinesses zvekuti taitombobuda tiri tose achifambira zvebasa rake since ari munhu wekuti kana achidriver anenge angori pafoni. So zvakazoitika ndezvekuti vamwe vamuworkmate vangu vaya vekumutengesera nhamba pavakaona kuti rudo rwainge rwava kupisa cause this guy used to come kubasa kwangu lunch in hand nemaflower
hours. So that lady akazonondiitira makuwa ekunyepa kumufesi uyu. Then this guy is now avoiding me. Akandiudza kuti ndakanzwa kuti une vakomana hobo etc and I no longer trust you cause chakange chaitika akati iye ari busy so haakwanise kuuya kuzonditora ndaifanira kuuya mutown. So ndakaudza workmate yangu tava kubuda tose then ndokubva ndanomirira paainge ati ndimumirire. So ndakazongoti ndadhiniwa nekumira ndikati regai ndimbopinda mumashops. So paakazouya akabva awana kuti ini ndainge ndisipo akambozama kundimirira until azodhiniwa akabva abva. So inini ndakazoonawo mamessages later and mamissed calls ake akanditi uripi ndikabva ndati ndiripo 1 pawati ndimire. So akazouya ndokubva anditora ndokubva ati hey wanga waenda kupi. Saka zvandakaudzwa it's true wakutoita zvevamwe maboyfriends. So I tried to explain but haana kana kumbonzwisisa. Then he just dropped me off home. Then zviya zvekuendeswa kuout hazvina kuzomboitika futi. So since then he has been avoiding me. Apa ndiye munhu wandinodisisa pavakomana vangu vese. I am so stressed kuti ndoitawo sei cause now kana ndikangoisa status ndiye munhu number 1 kuvhura status iroro but haataure neni. Iniwo ndingoriziye tatova ne almost 3 weeks no communication asi vamwe vose ava tinotaura. Even that guy wekuzimbabwe now ari kuti iye ava kuda kuroora but inini after zvose zvaakandiitira handichakwanise. So mukomana uyu wekuzimbabwe kuti arambwe ari kuramba. He is even threatening me kuti ndinokuendera ng'anga haufe wakazowana umwe munhu anoda kukuroora. So ndoitawo sei veduwe zvemujolo izvi zvanditemesa musoro because munhu wandinoda ari kundirwadzisa then vandinoignore vacho ndivo vari kurakidza kuva serious neni. Please help me, this is a matter of urgency. Ndiyo yanga iri confession yemwanasikana uyu anzi ndine vakomana vangu 5 vandiri kudanana navo. I hope kuti tichamubatsira mucomment section. Vadiwa vateereri ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva redu ranhasi. Until we meet again tongoti happy secrets and confessions.